Akapfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. PaMunashe Bales Wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekuMozambique, kuBeira nekuMaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery, bhero rasvika. Vanoda kutibata paMunashe Bells rovai runhare panhamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Taurisai amai. Ini ndotoka nedare rangu, ndodare rangu kwamabva ndokune dare. Pamusoro emambo, pamusoro edare. Ini ndinonzi Tendai Gono. Ndakakwirira talent. Ndinge yakanzi chiu? Hanzi makatanga uroyi. Manzwera amai, makandinanga uroyi. Makawananga? Handisi kuziva. Ha? Handisi kuziva. Hamusi kuziva? Suza kuti makanangera ndamwe. Handisi kuziva. Taura pamusoro chii? Panda ini pamusoro ivo ndivo vari kuziva nyaya yese. Saka inini ndikuda kuti ivo vataure kuti dhenda ndakavananga huroyi dhee racho varitaure nekuti ndave nemwedzi 4 months kubva muna September tisingataudzani. Saka ivo vanofanira kutaura chokwadi kuti ndembapi ndakavananga huroyi. September last year. Eh. Amai. Manzwa amai. Pamusoro mambo, pamusoro dad. Nyaya yakaitika mambo haisi yekutanga. Vana vakarovana mambo. Mwana kwangu inini ane ane hwani ye7 akarova wavo akupinda makore 4 handisi kunyatsoziva hangu ipapo vachitamba amai ava vakashedzera vakatidzosera muri kunzwa mambo ndichibva ndavatsiura ndikati muri amai ndiri amai vana vanonzi tambai mune zvakanaka ndozvinoitwa chi vana nekuti muchaudza wenyu kuti dzosera kosvika kunonga dombo kunosvikoyo ngirika uyu tichapafambisa sei but amai havanoita sei kundipindura baba wacho ndo vakatanga kupindura vakanditi kana zvaizvozvo toita hondo ndikunzwa mambo ndikati tingaite hondo here nekuda kwevana kusaka kuti ndisataure navo mai ava inyaya yemwana vakanga vapapa vasasanimhorese mai ava tichipedza kutaura izvozvo vakabva vataura kuti isu hatitye hondo mambo ndakanyarara yanga iri first time nderechi2 kukaenda pagetsi mukadzi wepakuseri nobva atondibvunza kuti ndori kubuda mumba magetsi aenda here ndikaseka ndikati aiwa ehe zvikanzi uri kugoti aiwa ehe pakuti kudii iwo ndori kubva mumba ndikati aiwa magetsi aita sei magetsi aenda mukadzi akati ndanzwa neredhiyo dzanga ichiita noise dzanyara ndikati e ukanzwa maredhiyo aita noise anyarara kureva kuti magetsi aita sei aenda baba ava ndo vakadaira futi chi nyaya vakataura vachiudza adzimai vavo ndanzi muri kuita noise ye tisu tega here muno muraini mai ava vakadairira nyaya vanga vaine mimba vakadairira nyaya vakataura kuti he isusu togonzi tikudairira here koizi tikuita noise pakuti chi uyo ane redhiyo uyo ane redhiyo uyo ane redhiyo saka tinongoita noise pakuti vakadedzera vakati manje isu hatitye huro wabuda kechingani kechitu ndozvandisimudza pano mambo ndakati ina handikuramba ndichitaura nekuti muromo wacho wekuramba ndichichinjana mashoko handiri kuchinjana mashoko na Mabva kupi? Mabva kupi? Gold mine. Kuna sabhuku ari kwati. Kwanguna chikwaka. Nyaya dzei? Hamuzivi. Manzwa pamunzi makawana kauro pakuregedza muromo uchingoregedza zvazvina basa uchipinza mhosva. Pamusoro madha ava ava nina ndinoda kutaura neava pamwana akusi kutanga mwana akarohwa nechisimbi akabuda chibhororino ndikanyarara akazorohwa kechituru akabuda chibhororindo ndikanyarara madha ava vakashedzera vakati wangu murume wako mukadzi ndikati aiwa vana vanofanira kudzura pavakarovana vana vangasingarovani kwandiri vairovana kwavari kwakumba kwavo ava handisati muwestere dare muwestere dare nguva hamusi kuona here kuti youare being immature imi mese hamuna kunatsoita mushe mushe sorry ndakuzvitaura pandisingada kuzvitaura do you think its very normal zvamuri kuita zviri normal ndoda kuti muzvipindure mega Handidi kuwestera nguva dai zviri normal. Pindurai kana mai. Pindurai amai. Hanzi normal zvanzi zvinoita here? Vevana vadiki vane ma 2 years. Eh, vane ma 2 years. Zvinoita here? Achakutaurai ka mama. Aiwa, imupa wakuziva. Ndamutaura nyaya yezvimabhononino. Zviri right here kuti imimi vanhu vakuru mungarwire nyaya dzakadaro? Zvinoita. Hazviite ka. Zvinoita here amai? Hazviite. Saka yanana ida kuti mutaurirane mega. Inyaya yako ndeyekuti mambo. Wangu ndakanga ndamutsiura mune zvakanaka. Mukana mabva kushamba kwerume. Mazvitadza. Asi ndikupai mukana kuti muzvione muno. Zvinoita here zvamukaita? Saka tauriranai ba. Amai kwatiri kuenda hapana. Tauriranai mama. Vana vadiki vakabva panapa manje manje vanosangana vakutaura vese. Muchikakatana. Vana vadiki muchirovana panapa. Pamusoro nekuti chitoro izvo zvisingataudzani. Mwana wavo anouya kumba kwavo anotanga. Amai, Handina amai, amai. Mapedza kutaura namama. Wataura nemi handiti? Ndati vana vadiki nyangwe ane 5 years nyangwe ane 7 years mukarova mukabvira nyaya dzevana vadiki muchibva imi kurovana vakadzi vakuru mwana iye vanenge unoona vavese vakutaura vese ndiani mwari ati kana uda ukuru iva semwana mudiki munozviona here sei mwari akati kana uda kuva mukuru iva semwana mudiki unomusunya umurova anouya kwauri futi imubaibhire chipa chakuda kenzi ndichei idzi nyaya ndedzemasabhuku idzi Munotorera nguva yedu. Kumbiranai regererana. Mazvinzwa? Pane nyaya here apa? Kumbiranai regererana amai. Amai, usingatiwirirane. Imimi amai hamusi right. Hamusi right. Kasi ndati ndosada kubvunza ini ndati imimi hamusi kuona here kuti muri kuita kunge vana vadiki. Ndakanditarisana nemi. Hamusi right. Kumbiranai regerero muwirirane. Inini pandikura Aiwa iwe chamani. Ndisakumbira regero. Inini nyaya zvavari kutaura zveuroyi handisi kuziva. Kana dziri zivo nyaya dzevana, eh, takataura zvevana kwete zveuroyi handisi kuziziva ini. Saka kumbira regero wacho ndokumbira sei ini ndisingazizivi. Pamusoro mambo. Ndagara makore munhu mandikugara mulaini mandikugara chigarisana nevanhu ndongonanga here vari one kuuya kwavakaita ndongovananga here kuvavenga kungoti muroyi Mune mune madzimai mangani muraini menyu kana pedyo nemanharaunda? Handisati ndavaziva. Akawanda. Kwani manzi hapana nyaya wanikumbira regerero zvakanaka. Kana vabhadhara mari yavo yedare mowapa half of money modzokera monogara zvakanaka kumba. Ikati mboenda kuvarume. Maionawo sei nyaya? Ishona idhibha ndaona kunge mundevere. Ah, ndikudzidzira. Asi munokuruma. Garai mushe. Garai mushe. Garai mushe so. Ndaona rurimi rwavo nderwechindevere saka vakawana munhu angavaturikire vanganzwe but nyaya zvako hapana zvinhu zvezvanhu asi kuti vanzwe manje kuti nemo nemo muri kuti kudii ndopanokuona paita dambudziko. Mama, ndati hamuna mhosva. Mhosva iyi ndeyekupinda nyaya dzevana. Manzwisisa? Nyaya yekuti kumbira regerero handisi kuti ndimatadza. Ndikuti imi muyanane mugarisane semagariro anga muchiita sevanhu vatsva kupinda muzvinhu. Manzwisisa? Dzevana siyai vana kana vana amainenge vanozviita vana kuti moudza vana pamwe chete. Muri kugara mucompound kaimi? Mugara mucompound? Eh, ndomucompound. Eh. Alright. Varume vakadzi avo uyai. Kutonga kubatsirana nei? Varume vakadzi avo uyai. Mauya nemurume wenyu yami. Vanzi babari. Baba Seth. Baba Seth. Saka varume wenyu Baba Seth. vangataudzana here panyaya iyi? Varume wenyu vane 4 months kuti vasingataudzana. Inini eh hadzisi four, in fact. Hapana 4 months. Varume wenyu vari kutaudzana here? Havasi kutaudza nekuti Nenhau yekutamba kwevaneko. Yevana takanga tisisinei nayo basa nayo, ndosaka tisina kuya kuno kudare. Pakabuda muromo wekutanga wekuti hatitye huku, tazosimuka nemuromo wechipiri usiri wevana. Muri kunzwa nenyaya yekuti nyaya yevana ka vakandirika kudhara because ini ndakanga ndavaudza ndikati vana totadza Alright, kuzomutsana varume. mangwana. Mama maita basa. Kutsanangura kuti kunetsai panapa ndoita madzimai ese asingagoni kutsanangura. Eh, varume. Mugara mucompound handi mukomboni. Eh? Mukomboni munoda kuti hunhu hwamai venyu hwamakadzidziswa kwamai venyu. Ndiwo hwamunoona nawo mukomboni. Toda kuti hunhu mukomboni. Mwa maita vanhu mukomboni. Munotadza kuwirirana. Makasangana pabasa kaipa. Mafana nenhunzi dziri pamusoro wemombe wakaora. Handiyozvo. Toda kuti tiwirirane panapa. Maproblems apimineti apa ari kubva kwamuri imimi nevana venyu. Handiyozvo. Vana vakarwa imimi ane mhosva ndiani? Nai mushamani. Vana kana varwa vari vairi, mwana wako nowauyu varwa, ane mhosva ndiani? Vanotsurwa. Ko imimi vabereki munowirirana here? Muri two. Ha? But chete problem ndeyekuti anotakutisazotaudzana iyononambotsa everyday chete vanongonyarara chete unongodarika. No, I understand. Problem iripo panapa. Maita basa homosa. Problem iripo ndeye communication. This guy ari kuno kumashona. Ende kuti ataure everyday nelanguage yake anototaura kutoavoid. Uchama anofa kunzwisisana. Hazvirevi kuti mubvisa friendship nekuti vanhu havasi kugona communicate. Ndiri kukumbira kuti mudzokere kumba mugare sezvamakanga muchiita muchipinda muchi pashamba gold mine. Understand mumwe wako ari kuita nungo dzokutaura nechishona nomunetsa. Uyu chiita unogona ndevele kandi. Eh, saka vana kana vatadza ingotsurai vana venyu kamwe chete nokuti vana venyu vacharamba vachitamba vese nokuti ndomunzvimbo mamuri mamukurarama muri. Handina wani kuchaja ini kana uroyi ndokunhaivesisi nokuti uroyi unoda kutestwa uroyi wei hatigoni kuconnecta magetsi vemweya avapo mazuva ano, saka nda kuti venonowirirana. Wakafamba sisisi wanga Aiwa. wakabatwa we. Eh, language ndatonzwisa pane bhara yelanguage ndo iri pa, saka ngatingowirirane. Pamwe uroyi vanenge achiita asizvo zvanenge achitireva because akamuti atsanangure ndatoona vana vada kuchema kamai misodzi iri padhuze. Ende munogara zvakanaka. Wanzwa, manzwa mama, chitaurira muone kuti ngatigare zvakanaka. Tine problem nevakadzi vane kaswaganess, so kakuzvida kakuti inini ndinoda kutangwa, ndoda kutangwa. Ndechikuda varume kuti haiwa shamari, ngatiwirirane. Nyebe mama, taurirai penge imimi ndakutaurirai because ndatokuzivai. Itai shamwari, ngatiwirirane. Ndoda kuti adzidze shona yakasimba, adzidziswa newe. Wazinzwa zvataura? Aya vari kunhonga nhonga. Ko vavanoswera navo vachitandara navo apa Aiwa. vasingazi- Why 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 complicate my issues? Musacomplicate hapana nyaya apa. Makacomplicate my issues. Dare ramambo mukurirerutsa stereki. Eh, hazviuraisa ma- Aiwa ndikuti mukurirerutsa nyaya dzamukuuya nadzo kwamambo ka. Ndedzema village heads. Ndinokutarisa kuti nyaya idzi ngadziperere ikoko muwiriranai. Musave vanhu vari ndosaka muri kuona vanhu vari kunyanyoromba stereki. Inhau yekuti vari kufungidza kuti ndakudheererwa. A shortcut to life inokukonzeresa kuti uve wakaomerwa, kuti unokuzongofa wakaomerwa. Wiriranai. Maramba kumbokwazisana kana kuregererana. Kasi ndangoti dzokererai kuti enda munoita sei munowirirana. Wanzwa iwe mfana. Pagono padhuza. Unouya. Iwe uri muno kai? Ndiwe shamwari yangu. Usasurukirwa zinzwa. Padhuze. Munouya moti akomana tatozogara vadzimai edu. Ava kana maona vanetsa munouya kwandiri ndovachinja zuva iroro. Wotora vanyowani vanofara ndoona kuti vanofara here nezvandinenge ndavaitira. Vanogomboka ndi? Vanotsamwa saka ngavatange kuwirirana. Sumukai muende kusaina, ino unosaina iwe. Mudzorera ava mari yedare yavo. Mazvizwa shamani? Amai vanodzora mari yedare. Hapana nyaya, hapana ndokuchajai nazvo. Mazvinzwa? Ende mugara zvakanaka. Tida kumboya kwenyu kuti mbogarise. Tidi kuti nyaya. Chiendai kudzimba. Batai vana. Aiwa, ita basa. Lloyd Mchenje. Zimba. Ngatutami.